Amini wano wangwai. Amini sanganize niramwai. Andofunga imungu zia ndingo singo miro pa mbere pichichi. Panasi nangoti ndi miro pa maite map. Mfundisi nangoti last week amna kuya uchichike. Mama inda kupasta semina ndo zataka uti. Makasi ya matizo, Reverend Makanza ndo warusara achiparidza. Ataka kumborero. Akasunzwa panapa maridzo erike. Afambira inini. Endivine kana mofari mofari wano akabvisa akabviswa mofari mari dzedza dzinoya dzichiiswa pamaouta dzedza akaparidza mufundisi akaparidza mari dzinoiswa paouta dzedza waingotora chisa muhomwe mao overse waisa muhomwe mari dzedzodzo wakadza ende mari yakaswa zvema $37 ndakaona ikakanga ipapo mai mudzingo wakaisa 10 mai kundai makaisa 7 handiti waitora matipi yayo chisa muhomwe. Then offering, Maria offering, mukadzi wangu akati anzi mirai tithe in offering ndo aitora chwering achisemwe mbigi wakabata basi. And also maridzo akaparidza iyi yekuti Jesu akapinda nedhongi mujerusarema padhongi waipa muenzaniso wakashandisa mwana wenyu uyu chafadzwa wechituka second body ndianzi dhongi ndianga akapfugamiswa wakamuganda wemutsana achipa mufananidzo achiti idhongi vachibva vaparidza futi vachiti Jesu akanga akanzi mbavha mbiri imwe uku imwe uku pambavha wakati pasta mukucha uku ndovangu vari mbavha yanga iri kuleft vachibva vaisa imimi mbavha yechiraiti kwacho iyo vachibva vaisa ndiwo pakati takakomborewa then amini wangu wakuna madrone mama wati wasara china madrone taona nana mai magwarifa wangu wakuna madrone takana madrone takatobatwa musoro tikatendotswa kuti kechitu takanzi vada kugamuchira Jesu chaiye chaiye naizvozvo ndongoti mutara Jesu amen.